Musiki wedu Paulo anu mstera Jesu. Leo atitendera zakare kutitungane pamtambo uno mutambo wa matumba. Mstera Jesu, haleluya. Pano pa Jerusalema pamausu patangati tushuwa. Marindo pavazita. Kutitire pano ngatifarei. Tinzwe Mwari vachitibatsira muzita ra Jesu. Haleluya, haleluya. Regendi iremekedze nguva yakaita se ino yemadeuka zuva remuvhuro, rinova zuva nhasi pamutambo rinenge riri zuva rekuzvinatsa, kuti Mwari vatibatsire kuti kunyange nembiriso inenge iri mukati medu isawanikwa. Saka tinoda kutenda panguva yakaita se ino yatinoda kufara tiri pamutambo uno. Ndakambofara ne mama ndakamboshumirwa ndimwana waMwari vachitaura vachiti Davhidha nguva yaakaenda kuhondo aenda kunopa madzikoma ake chikafu, akawana pane muFiristia wakanga achituka hondo dzaMwari, zvikamubata, zvikaenda kuonepa madzikoma nepamberi paSauro. Asi
yataura dziri shungu dzokuti uyo anotuka hondo dzaMwari nokumusoro-soro hakuna ane simba anofana kutuka hondo dzaMwari akurarama. Iye achinzi ndiye ane hondo huru kudarika dzimwe hondo. Amen, amen. Akafara nyaya yakataurwa ipapo nokuti Dhavhidha akangotsvaka kupfekedzwa zvakanga zvisiri zvake zviri zvaSauri. Amen. Zvasina kumbenge akararama ainazvo kuti aende kunorwa hondo nezvisi zvake, uye zvaimugonesa kuti abve hondo akunde. Ndomba azvipfekedzwa, ndomba ati izvi handina kumbozviita. Amen. Handina mbozvidi kureva kupfeka zvaakapfekedzwa, akazvikurura ndomba azvibvisa. Ndakafara pashoko rinoti chaakakurura haazi majombo, chaakakurura haazi majamba, asi akakurura pakudzoka kweshoko ranhasi kukuda zvivi. Haleluya. Kubvisa zvivi. Haleluya. Saka napanorinzwa rakadai, ngatifare pamberi paMwari kuti panozvinogona kukurudzwa kana zvakurudzwa nange muranda waMwari wonamata munosangana pakati. Mwari munosangana nawo pakati. Ngatifare kutara Jesu. Amen. Nditenderei nenguva ino ndiremekedze baba vedu, baba Archbishop, ndiremekedze zvakanyanya mbuya muzita raJesu. Amen. Ngativatende pamberi paMwari muzita raJesu. Nditendereiwo ndiremekedze baba vedu, baba Bishop vari pakati pedu naamai vari pakati pedu. Hatina vamwe ndo vatinavo chete. Bishop ngativatende muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Handina Moses pavakanzi naMwari dzokai panzira muri kuenda nayo, muende nenzira yavakatendera. Vasvika pavakasvika, gungwa rakanga riripo, ukava somupata wokuti gomo iri gomo, vachipita vachitevera. Hanzi vochema kuna Moses, vakuchema nokuda kwepavakanga vari. Moses ane shoko raakataura, anoti nyarara henyu, nyarara henyu, muone kukunda kwaMwari kuti ava vakuchemedzai hamuchafima vakaona zvakare. Manherano baba vedu vava pano vari kuti zvamakatiita kana zviri kumaguta chinyarara henyu, uyo wamavinga pari ndiye rekuti ava hamuchazovavonawo. Izvo zvikomba hamuchazozvioniswa, ngozi hamuchazvioniswa, zvisika hamuchazozvioniswa, kana ngozi hamuchazioni. Vari kuzotaura kuti zvanga zvikutevera kuchidzokera uchanozvioni. Tokufarira baba mutara zita amai, titokorera mutara zita. Amen. Namaovhasi ari pakati pedu pamwe chete navafundisi, vavhangeri, madhikoni, vaparidzi kusvika kumukomana muduku muzita raJesu. Amen. Vanamai vose vanokudzwa, vanamai ovhasiya, vanamai mufundisi, vanamai muvhangeri vose, vanamai mudhikoni nevanamai vose muparidzi, vanamai munyori, vanamai mutungamiri, vanamai vedu vose kusvika pamusikana muduku, tokugamuchira nokukwazisa muzita raJesu. Amen. Amen, amen. Vakafara. Amen. Tinotenda nguva ino, handidi kunyanya kupedza nguva, toda kugamuchirana nababa vedu, baba Bishop vari pakati pedu namai kuti vatore mukana wavo. Vanofana kukukwazisai, vanofana kutaura mashoko okukukwazisai, asi asiri mashoko, asi ndokurapa upenyu hwenyu. Haleluya. Amen, amen. Haleluya, haleluya. Ndinoda kufara zvakanyanya ndichida kutora mukana uno kuti zvataura zvanaka nai muzita raJesu. Amen. Regai baba Bishop
tifare nokugamuchirai mutenderi nomuzita raJesu. Tavakutefara ndichikugamuchirai pazvireto zvenyu nokushuva naMwari wamunotaura naye kuti ndopatasvika pano, ndopatasondera pano pamusangano uno panzvimbo ita muzita raJesu. Amen. Haleluya, haleluya. Tinoda kutenda tichifara panzvimbo ino. Zvakare tauya Baba tichiti vana venyu vabuda kumaprovinsi ose nokala kwamuri vapostora. Haleluya. Matebherere iri pano Baba, Midlands iri pano, Harare yese iri pano, kuna Namudzi Mutoko iri pano, vana Rusape kuri pano, kumbe kunonzi kuyi vana Baba pasi kunonzi kuyi kumutwira, Mutwira iri pano. Amen, amen, amen. Mutare iri pano, 22 iri pano, Pesema uko Manikale iri pano, Chipinge iri pano. Zvino amene anoenda kuchipinge, Chipinge yacho iri pano. Amen, amen. Tirikufara Bhoera yese iri pano, nekudzatiro kuri pano. Tinofara. Amen, amen. Haleluya, haleluya. Masvingo iri pano, nokushuka kulovhedhi kuri pano. Amen, amen. Kunangene South Africa iri pano, tinofana kufara pano. Kuna utiruvadzano uri pano, Sungano iri pano, Muti iri pano, Manikiro iri pano, Navaprofita iri pano, Navatungamiri vari pano. Vauya pamutambo uno muzita raJesu. Ngatifare pamberi paMwari. Tinotenda zvakanaka. Kunyange nemawiro, rwendo runo mota dzauya Baba, kwete dzinomira pamusoro pechuru, asi dzinomuka dzoga dzauya. Mabhazi aingodarika, mabhazi akapaka pano Baba. Takumaona vana vedu vari kuonawo mabhazi pano, kwete yokunzwa achitiri mari kuhoti ari kumaona ari pano, vakutombobatawo bhazi vari pano. Saka tinofara nokuda kwaizvozvo. Amen, amen. Haleluya, haleluya. Ukaona musangano uchibata uchipakwa G4T. Yechi itambo jana iya inoti kana yatanga kusimuka ikatanga kututunuka utsi inoti pane chatsva. Baba tinoda kutenda imi namatowenu. Kana vachavangara tiri kumiri pamboitwa achasiya chiratidzo, Baba vakati inhau yokuti Mwari vazarura dzimotokari. Tichiri kupi? Ameni vachatondera kuti midziyo yedzimotokari nhasi ndo dzatiri kutenga. Vana vari kuropofadzwa. Ndo Baba vedu vatiri kuti vatikwazise vaita mamwe madzimai maticha, maticha vangonzi madzimai ekubereka. Amen. Kune mwe cheche anoti ibasa ravo nderekubereka vana, nokushandiswa, nokuropwa. Kuti kana ada kurova anonzi anokuropwa hatauri, kana akataura anonzi ndamusha wako. Zvino kana mai vaticha ungaorova kuti ndamusha wako, unosana usina chungu. Vana Baba, zvirikufara Baba vakadzidzisa kuti vana mai upenyu husati hwaguma endai kuzvikoro. Tana namai mamistress. Tinofara naBaba vakati vana endai kuzvikoro. Tane vana vane madhigirii pazapupu, vane masters pazapupu. Haleluya. Tane maengineer pazapupu. Tane vana kumbiri kwamakungwa pazapupu. Tane vana vemukurumbira nanamai nanababa vamukurumbira. Vatifare Baba vedu vari pano vakaita neminamata. Vanamai vakanga vanzi dzimba dzafa dzakadzokedzana. Vamwe vakanga vanzi hauchaita chinhu uri kuita chinhu. Ngatingarivenerisa. Tikakona kufarira Baba vedu, ngativafarirei madekwana ano, tichiimba nokufara zvakare. Patiafunga kuti hapavakike, nhasi vakataura kuti ngapavakwe, pavakwa. Tikatadza kufara,
Anzi anofara ngaimbe mbo. Amen. Ati zindasho. Yana anofara pakati penyu. Ngadi? Pana anofara ere. Ngaimbeka. Parikutogamuchira wahana pavo nemundangariro dzavo kuti zvakuitika uye hazvikoni ndiri kuti rugare ndiri kuti zvamuri kutenda ngazvizatsiswe ngazita raJesu ngazvizatsiswe nokuti vauya vachirwara vari pano. Amen, amen. Vari vakanaka. Munondidadisa ndotobva ndashaya sikwenzi yokuteera. Lero ndakutofunga kuti kunyange ndisati ndakwazisa regai ndingokutendai. Ini ndinodada nemi ndakangokuudzai kai. Takamboti pane imwe kota meeting zvikanzi ndemuovhasiya baba vanhu havachadi kubhadhara mari. Saka zvamatunganzira mumba muno mumba yekudyira mbuya bishop zvekuti tivake matoilets aya hazvibude. Ndikati kana zvisingabude ndandati muende munotaura navo vana. Saka imi kana mati hazvibude meeting yedu yapera ngatishandei pavari bedze vanhu vauye. Ndakafara was mai vepasangano rauvhasiya uya ndo vakamba vati ini ndinobvisa $500 nemarata etoilet iyoyo ivharwe. Mumwe murume mukuru anga achiti vanhu ngavarambe vachiinda muchitoilet cheuswa chaachakavakwa so chepedzisira chiti munombofuma muchienda pari panze wozi mombe dzarara dzichidya usiku uswa chikafu chemombe. Saka taive nemumwe murume wataigara naye aiti ngatirambei takadaro
Amen, amen. Haleluya. Ini ndoda kuramba murume akadaro, iwe urambawo kuva murume akadaro. Hongu kuvaka hudi asi uya anyanya. Unofana kuramba. Amen, amen. Iwe uzvona kuti aramba. Anyanya. Kana mai munofana kuramba baba vakadaro kuti aiwa dai kwangu andaizvitambira. Amen. Tiri kudaro nei? Ndakati tiri apo manaiwa paya ndikati ina ndichanamata kuti mvura isanaye nekuti mvura ndo upenyu. Vanhu vanoda kurima magadheni, chibage, mombe dzinoda kunwa, vanhu vanoda kunwa. Ndikati handichanamata nekuti hatisi zvirema zvamagaratiya. Zvirema zvamagaratiya zvine nhoroondo yekutanga pamweya nobva zvazopedzisira panyama. Amen. Ukuona uchinzi paita chirema chemagaratiya. Hapasi kure usatsvaga anokamina, usatsvaga akazvimba dama, usatsvaga asina chirefu. Pari kurehwa munhu akambopinda kereke yomweya zvakanaka, asi iye zvino akuzviraramira panyama asina chaanogamuchira chomweya kana kunzwisisa. Kana iko kudenga hakuchataura naye. Kana newe uchitaura naye unoona kuti ndiri kutaura nemunhu asina vision, haasi visionary, haana muono, haasi kuona. Amen, amen. Vamwe vari kuona iye ari mhirikorwisi. Haleluya. Zvino ndaidaro nei? Nekuti simba rehove riri mumvura. Handina kudaro nekuti ndandine milioni pasite US kana kuti ma-thousands US pasite, asi ndaiziva kuti nekupfuma kwakaita uchenjeri hwevana vezvapupu, ungano inotevera tinenge tisiri mutende. Ndakakuvimbisai. Saka ndoda kuti handina mberi kwandinoenda uye handina imwe nyaya. Amen. Ndandiite nyaya nhatu panguva imwe chete. Iye zvino ndine nyaya 1. Kana wandiona uya nenyaya chi 1. Nekuti ndakadzidza ndiri murume weshoko rimwe chete panguva chi imwe chete. Iwe zvauri kuti uri shamwari yangu, chiuya tiite zveshoko rimwe chete panguva ipi. Tomba tashamwaridzana mumwe ende unoziva kuti kana tashamwaridzana newe hauna iwewe unonyepa. Amen. Ndakakutaurirai ndikati fortuna yamazuva mukauya nayo muchibva South Africa ndikati ndeyani? Mukati yatoye mota dzakuzomira apa dzamota dzemhando. Ndakakutaurirai ende ndabvobva siya vachitaura baba vasiya hadzisati hadzisati hadzinei nekuti mari yako yakawanda zvakadii idzodzo dzandiri kureva. Kana mari yako iri shoma pakurarama kwako, asi kutenda kwako nekusapota zvomweya kwakakura, ndokukura kwemari yako iyi. Kana mari yako yakawanda asi kutenda kwako pakusapota nokutsigira zviri kuitwa pakereke yezvapupu hauitei. Amen. Satiri kutaura ana mai musambunyikidzike, muchadzigara dzimotikari imini dzemumba menyu muchabuda muchiuya. Amen. Muchanetsa maakuramba kuburuka mota kuuya kusevhisi. Amen, amen. Orega nei makaita zvinorova. Nhasi uno zvapupu iri kuparidza kunyange pasina shoko ravhurwa. Zviri kunzi ndechani? Zvonzi ndechezvapupu, ndechani icho ndechezvapupu. Pachirungu vanoti where there is a will, there is a way. Amen. Kana pangoita will, whenever paita will, makutobulldoza. Will imaster key bulldozer. Whatever door rakavhara kana idorei kana rakavhara
kuti hazviitike kana will iripo. Will ndokutenda because the confidence. Amen. Kunzwisa kuti hongu nevanhu zvinoramba asi naMwari hazvirambe. naMwari hazvirambe. Amen, amen. Hapana kumbonge pabviswa mari inoshamisira kuti izvi zviitike. Haleluya. Vamwe chakatozongova chishamiso chekuti ko zvasvika sei apa. Amen, amen. Ndichange ndakutendai vana baba. Mwoyo wangu unokutendai. Dai ndiri mumwe ndingadai ndangosumuka kuzokuchemera ndogara pasi. Ndochema ndogara pasi ndapedza. Amen, amen. Asi chandinoziva misodzi iyoyo ikayerera zvakanaka, zvinoitika kwamuri zvikuru. Iyoyo ndinoiziva iende mahara. Amen. Kana paine akamboita rombo rekuiona angakutaurirai zvakazotei. Amen. Mwari havana kumbotendera nerimwe ramazuva kuti misodzi iyoyo ibude mahara. Hazvina kumboitika. Apo ndingakunyeperei. Pega pega payakabuda pane zvikuru zvisingatapurike zvakagamuchidzwa mwana wokutenda. Amen, amen. Saka ndoda kutendai. Ndiri kuti rushando rwekuvaka Jerusarema rwatotanga, matova pakati uye matosimudza kana maita sezvizvi. Vamwe vanofunga vari kuti manje yaramba ukwana, haina kumboramba ukwana. Asi kuti panapa takangovaka zvaikwana zvamanga mabvisa. Asi mavakirwo echivakwa chiri panapa chinowedzereka. Mama kaudzwa chinowedzereka. Ipo panapa ndipo patauda kutombomirira. Pachaudzwa munhu chisipo era. Imi namusi wekuudzwa izvozvo ke. Amen. Asi takuda kumbomira tione kuti iyo sungano yedu pakusungana kwayo pamusoro pemarata asara ichamirawo sei. Amen. Sungano ka baba vakuvaka musha. Tozoona amai pakutengesa madomasi kwavo nekuendawo Joni kana vawana mukana neunyeni yavo nemugadhini mavo. Ruwadzano. Saka tiri kuti tine ruwadzano ipo panapa. Hambiti zviri kunzwika. Tine chii? Amen, amen. Maitei ndaona amai vafara. Vanhu varingofarira zvinhu zvavo. Kana zviri zvavo unofara. Amen, amen. Toona ruwadzano rwoti takamira takadai pamarata. Amen. Toona sungano yoti takamira takadii. Apa hazvisiri zvekumirira mugovera zve. Bosi kufunga kwangu chaiko ndepekuti kana kuri kunyadzisa Satani hatifani kupera pakashama 7 days ino. Pane vanotendera naone kopanga goshama uyo yandauya kuzodya pano kudya kunopera kokuvakira Jehovha imba yangu kawani ndoenda zvangu ndonoropa zvaumberi. Amen, amen. Amen. Kuimi manzi ndingambomira imwe nyaya pana. Inda kutaurirai kuti nandiite nyaya mbiri. Ini muupenyu hwangu ndakadzidza kuita nyaya chii? Sekumadhondo ndakadzidza kuita nyaya chii pakukura kwangu? Amen, amen. Tinoita nje kana usingatye kusara wega. Joshua anoti imi kana mafunga zvekushumira vaMwari vaishumirwa mhiri kwerwizi tichaziva moshumira. Asi ini nemhuri yangu tichashumira Jehovha mupenyu.
Zvino kana paine vamwe vachine murangariro uye wekoko kwatakabva nezuro kwekuti tinofana kupindira pamusasa, isu tiri kuti aiwa, ini nemhuri yangu, imi baba nemhuri yenyu, ini amai nemhuri yenyu, hanzi naJoshua, mosarudza henyu chamunoda pakati paizvozvo kuti imi munodei. Ameni. Tine mayuthi zvakare, tine mawings edu vanoita mangani? Matatu. Mayuth ndo varidzi vekereke ndo vanovaka kereke. Amen, amen. Saka tobva tagadzira, pane nguva yatichazongoti ngatiunganei, kana kuti ipo panapa kana ndati pedzai kutaura, ndinoziva kuti pane vanhu vasina basa nesadza remanheru kana vakuita chechi yavo. Amen. Vanoti handingaende kusadza uko ndisina ndichidzokera mangwana pakashama. Tinoda kuti marata aya anofanira kuroverwa tichiri pano. Hari pano kuranga aripo asati asvika, right? Vanhu vari kutarisa kuti tinofunga zvakaitwa nemunhu mukuru, vanhu vakaita zvinhu izvi mukavaona watanga ndiona wani makore makadiro chiri chidoko. Ari kuti baba ndakatanga kuonai ndine 12 years. Zvino vana baba musuna aindiudza kuti nekuda chechi yake akatenga mota inonzi chii? Taura zvakusununguka B1800 kana wakatotaura zvakare Mazda B1800 pickup. Yo yakatakura maturuzi edu ataishandisa kulokinga but aiasembla. Amen. Vakomana vakabata panapa imbosimuka mukuonekwa vakomana vakabata vamaitumira mari vaya. Ndiani mumwe? Simukai muti mamaswedera kuno. Petros majaya mwana mdika ajina. Amen. Changa kwana mchibwa kwana majiru vakomana vaye vana vati ndikufarira kuti nhasi ndo apo vakachechi akada zvikanzi chechi yaita sei kuti paya pamaitinofa here ndinoona taine 12 years akatanga kuti kwete ndo pakatanga kupinda chechi nozi ndakazotanga kusvikako ane 12 years kusvika kwavo but kwavo siriko kutanga kunamata. Amen. Nhasi ndo vakomana vakagadzira simbidzi namuvhangeri Goto asvika asati asvika ndo vakagadzira simbidzi nachiwai asvika. Chiwai ndiye akaleya pasa nobva zvawirirana nevarume. Murume uyu Petros ndiye akapenda. Dai vanga vasiri varume ava hataibuda because mari inochajwa nemunhu kuti agadzire chinhu chakadai nekuumba simbidzi dzinorwadza. Ndaitini komuri kuti moto waita mushoma sei zvikanzi moto wemuindastry nemoto wemumba wakasiyana vanhu. Saka pasimbi panoda moto wemuindastry. Saka panapa tiri kushandisa moto wemumba. Vachauro mafesi ava vaitaura kuti ndo zviri kutinonotsa because vaiva vati toda kuita 1 week kugadzira simbidzi tiri kuno kumagesi tozoenda kumahushu tangonodziseta. Saka vakazoita 2 weeks. Grinder zvinorwadza izvi. Ndakazombochibata ke ndikanzwa kuti hauswere varume vaishanda
Amen, amen. Kuti mubudirire mumwe akakuteedzera iwe inochita abudirire vhose mari anotsvagwa nevane vachivaka haikwanisi. Amen, amen. Haikwanisi zvachese. Varume ava vakaita nerudo 7 o'clock vanga vapa lokini handinavo ndakatomboshaika ndinavo ndichirumbira kuti pamwe vangaite 2 weeks vari panapa vakaita 1.5 hatiti. Saka zvese kutenga masimbi nekumisa chivakwa ichi vakaita izvo 3 weeks nehafu. Vauya kuno kuchikomba vakasangana nebhuye kuno kuchikomba. Baba ovasiya havana kubva pano kwenguva yese yakapinda. Takatobva pano tikaenda kurufu kwamufundisi nganai tikasiya vari pano vachirova basa. Tadzoka baba ovasiya kubva musi wakapinda masimbi pano vakaagarira kusvika basa richipera vanga vari pano ndevana inokumbira mukambosimuka nemhuri yamanga muinayo. Pane vakomana vakabva kuchivhu, vakomana vese vaive nababa ovasiya vakambouya pano vakabata pano. Nana mai vakaenda mujecha vakatakura, nana mai vakasiya dzimba dzavo vakauya kuzobika pano. Kumbosumukai mumbooneka. Vamwe vari asati vauya ipo panapa vakomana ava kana muchivaona ndo vana vakashanda. Concrete inorwadza. Concrete iyi yakaiswa umu inorwadza. Gomba iri i1 mita itikapinda ndopinda mu ira iyi zvakavigwa apa izvi. Mari yenyu yakavigwa umama yenyu. Kana izvozvi musikatya hakuna chinoitika gosi pasi makagadzira. Vana ava pese pamunonamata musavakangana. Vange havaite zvikuru. Ipapa pavana pane mumwe aitokwira zvake nepapapa asingatye kuti udai achiye asina pamwe paanodi kuita tsoko ndokunge anoera tsoko achiye ndayanzwa ndafonerwa zvikanzi dai mambosvika maona zviri pana maitiro ari kuita uyu haaite ukoko hakusvike munhu muri kuona hautarise pasi hauye hakusviko ukasvika ipo pano pandira pango pakwana dai futi kudera apatarise i7 meters 7 meters dzakasara haugoni kusvikapo ukatarisa pasi. Ukabvunza coordinator wekuharare vanongoita magesi vachii vanokubvira kuti unenge wakagadzikwa mune chimwe chibhegi chikuru. Vana mai veruwasa tiri vakaita panapa papa tiri pavanyeni. Ndakukumbirai kuti vanhu varamba nema$12 ma$12 kubva muna April anenge April tayakangosvika 4,000 unosvika muna June yanga yachingoti 4,000 zvikatati 4,000 yacho ngaitorwe itenge zvinenge zvakwana. Panenge pakwana shedhi inenge yakwana iyoyo ndo patinodi patinogumbira ipapo. Saka yakangova yekutenga ndobva yatoshota pakazodza mbariro idzi dzakuita 3,000. Vakomana ava kuti vatange basa vanoda 1.5 nekuti magrinda avo
nezvimwe zvavane zvinonzi chii zvekunamisa zvimarodzi. Amen, amen. Zvese izvozvo zvaidawo mari, right? Mari ye$12 haisi kuuya, asi ruwadzano rwakatisimudza pamanyena. Mai musiko henyu uye hamuna kuzoteerawo zvakaita vanhu, asi kurova maoko hakuna kuita. Nemiwo musamirire kuroverwa maoko kana kupururudzirwa, zvipururudzire kuti apa ndakagona. 3 days yakaitwa kumondoro yakatisimudzira zvakanyanya. Because mari yatakawana uku yaive 575 yaive cash, tikarenga cash uko takazonowana 630 kumondoro. Tiri kumanyere taifungidza kuti sungano yepabhoera inobudirira, hatina kuzoita. Saka yakatidzorera pasi iyo yakatidzorera pasi. Taitasira futi kuzoenda kuti parusape hakuna kuzoendwa. Ungano mbiri idzodzo dzakatirovera pasi, ingadai pamwe tisina kuita sezvizvi. Because ndo patanga tichitarisira kuti tapinda muexercise yekuunganidza kuti vana vezvapupu vasvike pavasvika. Mari yenyu yakashanda. Ndinovimbisa vatungamiriri vanobata mari kuti Mwari vakuitirei zvakanaka. Hakuna chinhu mari inonzi haiko iriko as long munhu achiona kuti yaenda pandabvisira. Amen. Hakuna chinhu chakaipa, uye kana munhu asingasvipe mari musamupe mari dzenyu. Mari yemunhu ngai buditsai paplatform. Platform iyo ngaimbomira kutaura nhau dzimwedzi. Ive platform yekutizivisa kuti mari yabvawo kumari uye yabviswa nani. Vaitenge vachitokona kuita zvandaida kuita, because ndaiti buditsai nemazita acho zvitozikanwa. Saka naipo panapa mazita ndangu asina kubuda, asi anofanira kudocumentwa zvakanaka, ave properly documented. Zvizoti neimwe nguva munhu apinde mune imwe imba yatichaita imba yechivigiro, yekuti munhu wese anenge achipinda imomo otsvaga zita rake anofanira kuriwana nemari yaakabvisa nemusi waakabvisa nechaaibvisira, zvinofanira kuti zviwanikwe. Saka pari kunyorwa mazita, musaite henyu munyorero mumwe wakapiringishana. Nyorai zita remunhu zvakajeka. Ameni. Nevari kunyora, nyorai muchiziva kuti haafaniri kuti tizomutipinda utsvage zita rako abhorishaya. Vazukuru vake vanofanira kuzopinda mumba iyoyo. Ende kufunga kwangu dai tichifunga, dai ndine varume vanondisapota nanamai vanondisapota, taifanira kutozoita zidombo rakaita sepapapa nerakanyorwa mazita. Sepapapa ingadai riri dombo iri. Vanhu vakakontributa pakuvaka chivakwa chino vakanyorwa, nyange vakanyorwa nemavara madiki, asi mumwe nemumwe vara rake riripo pachivakwa chino. Zvichizozikanwa, muzukuru wacho achiuya achitocha kudai kuti ndisekuru vangu vakabvisa chakati, chakanyorwa kumadziro. Amen, amen. Saka zvekujairira kunge kunyora zvinenge zvakavigika nechikonzero chekuti zvigozopararira panzvimbo, panzira, zvinoda kuti zviregwe. Amen. Saka ndiri kureva kuti taita maungano iwayo, tine ungano yakazopedzisera yekwababa Jake kuChimarara. Ungano iyo yakatisimudzira zvakanyanya. Amen, amen. Ungano yakatisimudzira, uyezve tina anamai vakabvisa kumanyene, tina anamai vakabvisa kumondoro, vakadzokorora futi taenda kuChimarara. Tina vamwe mai vakanzi, imi makambobvisa, garai pasi. Vakati
ndakambobvisa asi imba isati yadii yapera. Saka pandinenge ndawana ipapo imba isati yapera ndinenge ndichingobvisa kusvikira imba yapera. Saka ndaishayawo kuti vaivagadzika pasi urema hwacho hwakanyanya, ngokuti ivo muri kuvaka imba pamusha penyu haina kupera, hauchadi kuburisa mari nekuti wakaburisa wakamboroti takasiyana pamafungiro. Saka nzira yamatora nebasa ramatanga aiwa matanga basa rakanaka, uye Mwari vari pakati paro. Izvi munopedza izvi. Ameni. Taive neshungu yekuti paiswe concrete musvike panapa paane silabhu, hazvina kuzogona. Takazoona kuti taifungira kuti 25 tons dzerukangarabhoro panopera. Takazoona kuti hapaperi, panotoda mamwe matipa angaite mangani zvekuti akati mangani tikaona kuti mamwe mai akaita seaya tinotarisira kuti izvi zvekudira mvura panenge pasisina. Asi izvozvi tiri kufara, rambai muchidira mvura. Kana muchidira mvura musanyengerere, inofana kuyerera. Mazviwa mukanzi makuseni paya payadirai mvura inofanira kuyerera kuita chakachaka. Apa panoita huruva manje manje. Izvozvi madira tikati tambai panombonga just manje manje. Amen, amen. Right. Saka ndinokutendai, ndicharamba ndichikutendai zvakanyanya. Chivakwa chino ichi chatamisa pano hatisi chekuti ndo chechi yezvakuda. Amen. Panapa tamisa shedhi ino kuti musanapindira papo pano, nekuti kana tava kuzovaka chechi yatinoda kuvaka ndemandorokwati, haivakwe negore rimwe chete, ine unyanzvi hwekuti haipere negore rimwe chete. Saka pano tati tisanatsvaga pekupindira chechi pakanaka, pane silabhu yakanaka. Muchazoona kana papera. Kana papera pano pakanaka, panapa pakadii, pano pakanaka. Pano nematoilets epano akanaka pano. Ameni. Nekuzodhizainwa kuchaitwa pano. Amen, amen. Nekuti nzvimbo ino nezvichasimwa nezvakanaka nezvichagadzirwa muchazviona. Tinoda kuita zviri mubhaibheri chaizvo, because munhu anonzi achisikwa akagadzikwa mugadheni. Handiti munhu akagadzikwa pai? Mwari vachisika munhu havana kusika kuti atambure ari mune dzimwe nzvimbo dzematunhu asina mvura. Matunhu asina mvura inzvimbo yemweya yakaipa. Saka muchinzwa kuchinzi mweya wakaipa ukabuda munhu unotenderera nematunhu asina mvura uchitsvaga zororo uchirishaya. Saka matunhu asina mvura matunhu emweya yetsvina, nekuti hamuwanikwe chegirini asi chinonzi bindu. Ndamboona mistress, ndavaona mai mangoyo varipo, muripo. Vapei mai vambotaura chinonzi gadheni, because hanzi munhu akaiswa mugadheni. Vasati vataura ngatiore mufundisi wedu maoko. Vaibatanzwa simba pavanga vakatsigira vana vavo kuHarare, vanga varipo. Vaiuya vaitoti kuda vauya kuzonamatirwa, zvikanzi aiwa ndine wekisutu mubhegi mangu. Nguva vava pasimbi vakubvisana nesimbi dzinotenda kuti ndakaona kuti zvinamba zvinoenda tinopedza. Kwakuno tikavaona futi, ndakasvika tikaona vana mababa ukasiya panapa vakaviitire zvakanaka. Right. Hallelujah. Hallelujah. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Hallelujah. That's not a hallelujah. Vanga vasina kutarisira, asi gadheni zvarinoreva zvinoramba zviri izvozvo. Kana takatarisira
kutarisira kana tisina kutarisira zvinova gadheni rinogamba riri saizvozvo. Aleluya. Chinhu chatinoti gadheni. Aleluya. Munda wakagadzirwa une zvirimwa zvakanaka. Aleluya. Zvirimwa zvakasvibira. Aleluya. Uye mugadheni tinogona kuriti bindu muchishona. Aleluya. Mubindu munoitwa zvinhu zvakawanda, munorimwa, munodiridzirwa. Aleluya. Nepadoko pana asina unyazozvinzwa chizarukoka ichi wangochiziva kuti vachazvitaura ndosaka tavasumudza kuti vataure izvozvi. Denga zvinofanira kulinga kuti chii chiri kufanira kuitirwa. tiri kutaura nhau yegadheni, panofanodiwa orchard, iyo nhau yekuvaka iyi. Dai panga paine munhu akadyara zvimwe zvirimwa zvinotengeswa dhora, dai zvanga zvikarimwa zviri 100,000, munoona 100,000 pano. Saka panodiwa gadheni. Taimbotaura nhau yegadheni iyo, vamwe vanga vasingaenzi. Saka vakapiwa maprojects vaya, anofanira kuti achiendawo alongside, handiti zvichienderana nekutsvagwa kwemari. Mari haingotsvagwi inobuda muhomwe chete, panofanira kunge paine zvimwe zvinojenereta mari zviri kuitwawo panguva yekuvaka kuti tibudirire. Amen, amen. Saka veproject yekugadheni zviri kurehwa izvi kuti panodiwa michero, munogona kutozoitengesa zvikatoita. Takamboenda kwamuzokomba kuti tikaona pamusha pane mimengo mingani, vakadyara mimengo mingani. Tiri kukutambirai baba wavasiya, tiri kukutambirai, tiri kutambira baba vabva Joni. Ameni. Kana vachitaura zvakanaka vanoti ndauya kuzochengeta mhuri yezvapupu tiri pamwe chete. Ameni. Saka vatambirei zvakanyanya. Ichi ndechenyu chekutaurisa. Ndine changu. Ndingani michero. Ndada kuita makuva tisina kuziva kuti pano. Ndo kwatakaenda kwatakaona kuine michero yandanda kubvunza ofisi kuti inyika. Saka vataure vega kuti ningani. Hallelujah, hallelujah. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Ini ndiri chizvarwa chemumusha wekwaMafuruse, vanoziva patownship yaitodaidzwa kunzi Bengura township. Hallelujah. Pane orchard iripo, miti yacho handitozivi kuti mungani, asi kana wechida kuona kana munhu ari kufamba sezvakaita zasi kwetoilet unotoita zvokukotama kudai zviso kuti uone kuti kune munhu uko, nekuti kana wakamira so miti yacho kana ichitanga mabranches ichikwira kudai haugoni kumuona. Handizivi kuti mune minachisi mingani, mimengo mingani, milemoni mingani, miorenji mingani, nemipichisi mingani, migwavha. I'm sure ndo yandinokwanisa kuziva kuti pane miti inokwana kuita 8. Asi migwavha iyoyo kana ichinge yabereka, baba vaisidaidza vana vepachikoro chinonzi chepaMafuruse from grade 1, 2, 3 vachiuya vachizonhonga magwavha musi iyoyo. After 3 days vaidaidza futi vegrade 4, 5 ne7 vopedza magwavha iwayo, vachindoramba vachidaro nekuti kwaatengesa kwacho anga asingaperi, nekuti iri kubereka zvisingaite. Haleluya. Tatenda. Ameni. Imari kai. Kana munhu wana achiita panofanira mahectares akadai. Neimwe nguva takambowana kuine magonyeti aituta mengo pamba ipapo. Magonyeti aituta mengo. Panapa nhau yemichero taitambira baba yakakura. Ipo panapa nekufamba kwenguva huni dzinenge dzakuti netsei, asi kana takangwara pamuchaona ipapo mudhumeni mobva maona nepamwe pamunoisa magums, kune mamwe magums ehuni
anongodyarirwa huni ariko type inodyarirwa huni mogara makanaka pa5 years mune matokohwa huni dzenyu zvinenge saka zvinhu zvinoda kufunga zvei zvekumberi apa takutotaura zvepanapa kana kuchinzi vision kune vachimiro chazvinofanira kuzenge zviri kana zvapera ameni saka munhu ukararama usina vision kana plan hauna kana kwauri kuenda hakuoneke saka kutaura izvi kuita sekuti tibatane panhau yekwatiri kudini kwatiri kuenda because ane vision anofanira kuitengesera vamwe kuti kana wakuzoti ngatisimukai mumwe nemumwe anenge achiziva kwamuri kuenda because atengeserwa muono wekuri kuendwa kwacho. Haleluya. Mwari vakuitire zvakanaka. Kana paine vafarira chivakwa chino ichi, chishuwo changu chekuti Mwari vakuropafadzei. Regai ndidzokorore ndisandagara pasi nditi tosiya yakadai here. Haiwa, handidi kumanikidzai, handisi bhinya. Tosiya saka toita sei? Ndakadzidza matitodiya mandazwa muchiti kwete. Ava vatouya. Amen, amen. Ava Mike Shuman vatouya ne$20. Baba tauya kuya. Baba tauya kuya. Baba itauya. Yangu batauya mari. Tatone $40. Amenoti marata mangana. Hata matoisa marata izvo zvekutaura kwandiri kuita uku. Hapana imwe nyaya. Baba hapana imwe nyaya. Hama yangu. Ngatitenge marata tivhara. Tisu vanhu vacho. Ndezvedu izvi. Haisi Roman, haisi Methodist, haisi Zayochi. Ichechi yako ichakuviga. Ameni. Kana uchiti chechi yangu ndoko unenge uchireva. Uchiona vaenzi zvakanaka. Zvese zvinhu zvako. Apa hatisi kudzokera shure, chitongouya hatingagumire paroti. Yana arinyora ngaani. Uyai zvenyama. Iye ni panapa. Ndandisina mai vaindibvunza vachiti ko zvandiri ngovaka chechi ndega ndinongopleja asandambonzwawo muchipleja mwendo huno. Ndikati aiwa ndakatopleja. Saka kupleja kwangu ini ndine Maivasunda Kabuzuma. Machumani Brandi Bunyori Nemani. Baba tauya Italy. Atifanire muvhangeri vakanaka. Vhangeri tinofara. Muri kutiya. Muvhangeri vane $20. Vatatu parati zvirikutopamba. Right. Jenu. Panashi. What's the money? $200. Panache $200. Panache $20. Go, Mchembe. Mboya no. Ndimulobvunza utaura. Kila ipana.
Repenya hapana munhu anofana kubakwira. Right, ngatimbonzwa ikoko. Uya zvavanhu vanoda Munhu. Haleluya. Mazwi acho ndaasisagoni kutaura. Zvinonzwikwa. Haleluya. Haleluya. Aiwa ini ndanzwa kufara nhasi. Ndanzwa kufara ndichisvika panapa ndichiona zvakaitwa izvo zvikaitwa. Kungoshayiwa bedzi. Kushayiwa ndokunotinetsa. Dai tichiwana nezvatagona pakuti zvachingouya panonga ko hakuchiri machibage. Dai machirima chibage tichisvika kurwizuko tikarega kuti 7 days tuye nesadza panapa tosvikodya sadza rinenge rarimwa paya komakaikombereko nebhabhutiwa yayapuyaruja. Haleluya. Haleluya. Ndinodaona kuti aiwa ina mugayo leteni yangu Yakakurisa. vana vakomana vamiswa panava. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Nana mai vakambouya vakaonera pano. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Mai Chitungo inyaya yavo. Siya zvavamwe. $20 baba namai Chitungo. Rwendo rwavo ipapa takavaka na baba namai Chitungo vari kupfuurira mberi kuti right marata taakupedzesa. Ndikuona maingo akasike kutangada inonzi kambuzuma. Right, $10 yavo tinokutendai maingo. Mai Chekanai branch Chivi South branch. Tinotenda mbuya mudzudziro. Zvinoratidza kuti munoparidza vhangeri yekuvaka. Ukaona uri mutungamiri usina mwana anosvika panapa. Baba namai overseer Madamombe akasike kutanga amenoti ndeke chingani $5. Tinotenda baba overseer. Tinotenda mai overseer. Hapana dzimwe nyaya. Mai Magavade vari kuti tisuka zvapupu yacho hatimire takambodaro asi tinoramba tichidaro ngatichifambisa. Mondizvo havaiti zvekutamba nekuvaka vakambovaka nemabwe. Baba namai Chigume paMhondora takabvapo vakaita zvimwe chete futi. Muri kunyora zvakanaka. Zviri kunyoreka. Mai Dzuma vanoti aiwa ipapo tisu zvapupu yacho hatitadze kuverengwa ipapo. Dzimayani mai Mupande ameni. Mai Mupande vanopakabatwa Mupande. $2 branch njanje. Chiva haisi kuti yaitamba ndiye muzvidziwa vari pamba. Mai Mugwisi chiri South tinotenda naGwisi. Babaranganai Vahombe ndohombe sinyere. Babaranganai Vahombe $5. Najena. Mai Mbangeri. Baba namai Matembudze. Ndiani mwana ndesera bana. Mira ya. Ameni. Hatidaro manje apo kana kusiri kufamba kwekunotora mari izvo hazviitwe izvo. Kana kuri kunotora mari nemufaro zvinhu zvose zvinogona zvose zvinogona
yako